Zita rangu ndinoitwa Jambanai kana kuti F19. Ndinokuchingamidzai munguva ino yemasikati paGologo TV. Ndauya nenhau dzezvakaitika kufura kwaBanda. Zviri kunzi mukomana uyo anoitwa Tell-Me kana kuti Manyena akapiwa mbama tunya kana kuti mbama ine magetsi kana kuti mbama ine zvipikiri neumwe musoja. Izvo anenge ada kutaya kuvhura bhokisi mukoma eti vachiri kufamba. Zviri kunzi chikomana vakatozomhanya kutsvaga tsaona kwaMaikideni kana kuti kwaMaikirinzi kuti mukomana azorwe padama zvisina munzeve sezvo yainge yakurira. Chiendera nenhau dzedu. Chikomana chinoitwa Dozha kana kuti Manyena. Aiwa, hanzi Manyena muzukuru waSaguranza uyo. Chekunetsa kurufu. Kigeni wakati bhaso rakabiwa nani? Mukomana uyu anonzi Dozha kuri kunzi akatamba maningi. Izvi zviri kunzi inyaya yegologo ranetsa mumusha. Tinototenda kuti mwana wedu Maikoro anga asiko nekuti dai matanzi acho tisina kuzogona kumakontrola. Inozozivikanwa kunzi inorohwa ichidambuka. Asi muzuva uyu zviri kunzi mukoma wedu Steina havasiriwo vakairohwa ikadambuka. Zviri kunzi chikomana chakarohwa nguva. Zviri kunzi chedu chikomana chepakona pa Mr. Football. Vakange vanhunga avo mabhebhi 2 parufu asi hazvina kuzokwanisa kubudirira zvakanaka sezvo vakatadza kutaura vakashandisa maoko avo. Idzi nhau idzi handichakwanisi kudzitaura sezvo ndizogona kurohwa mune ramangwana. Pari zvino takuda kutaura zvakazoitika kumakura. Hanzi kusere kwe waigara disi nganapopindudzira kusere kwe waigara wakwako muri kwewe tiripo kana karamba kuimba ndichaimba naniko. Tobva taenda zvedu kunhau dzakaitika kumauswa mukoma ediva kunovira. Zviri kunzi chedu chiblazi chepabypass chakamirira maWindi Nation mukoma Grivonji Grigri muchiwenira. Vakarohwa madhanzi akanetsa. Naizvozvo tarisai pavhidhiyo iri.
sezvamazvionera vanhu vakutoti aya akutonzi magirigiri dhanzi chakatosvika chidhanzi ichi kuna Mukomafila pari zvino Taku aka Aladi mari yesau yekuda kuzochitamba. Zvangonzi ndizikuzivisei nevamwe vakomana kuti tiri kuziva vakomana vari kuita basa rekuronda chikafu kumakuwa. Zviri kunzi kune vakomana vaviri vakutozikanwa nembiri yekusabva kumapoto. Nyangwe kuri kurufu nekupi nekupi vakomana ivavo munovaziva kuti havabve kumapoto. Tobva taenda panyaya yaBison naDozha. Varume vaivavo vanodya sadza. Zviri kunzi vakatodya sadza rikasara muriwo. Mukatarisa mundiro yacho makaonekwa masara muriwo chete asi zvanga zvisingaenderani nesadza ranga ririmo. Panguva ino tinotarisa vhidhiyo iri chateera. Azizadzera richaperi we. Zira richaperi. Richaperi. Totemura. Oh, cha. Ramocho zikazira pera. Tonyorera wali mhiri tsamba rikapera. Rambona ba usikarapera. Kautema usikarapera. Ah, no hormone rwazadza kawo. Totemura. Iyo. Imani ine chose ke. Ratopa chenu. Wataure tropeza ma sports. Wauzei. Tropeza ma sports tisi. Mama wandira mugomba. Ndapedza mazvodzi. Mozopinda mugombere. Ariperi we. Unodi. Namba zingoshinga bonzi. Nyaya dzana dzinofambirwa. Rowenzo zina muri utori ndina. Asiperi zvakanaka. Asiperi mu. Ona geji. Kosa iri. Dzinofambirwa nyaya dzana. Kosa. Iyo ngatotsa zariperi dzaratoperera. Ariperi we. Ariperi. Arapera. Titarsaone manje. Kamera mimi. Tipana. Video. Ndakusiwa ni huko. Ayakatofowa. Ndopera ona baba. Pesa razokera we. Ona geji. Ona geji. Asiperi we. Dzinochengwa na baba. Ona geji. Leti kuti wakumbai. Ngoma naka. Chikubuda mukita Bison kazoita. Leti kuti wakumbai. Muyasobuda zvakanaka. Ndinopera. Rototi mirongana madzimai nekuna. Ranjenge razara kaliti. Aiwa rinopera. Ridi ranga rakazara ke. Geji yadzike. Ona, ona. Rinopera. Manchester versus Chelsea. Rakutora pato rite gomo kana. Rinopera ze. Makajeje. Yo rera kupiwe. Kana unasema bondera. Yo rera kwakwega kuku. Neyo unopera. Kutakisi tu kwa abunanga. Atoro namuona aki ndene wange ndindoze. Ah pana. Atoro. Mimi ndiye ndene nazo. Atoro osizie. Sawa vaona. Awa vaburoka. Rinopera munyebe. Ya, aziperi bali. Andi, irapera tumso ya sara. Yo rumbona iri. Kamari muri wacho kuroza. Irapera. Muri wacho sara futi. Geji. Uripo. Sandra. Geji. Iwe. Unosara muriwo. Ndako mamza ino wakazandu majiki futi ata amuna. Unonyebe. Tonosa muriwo. Sadari arazosiwa muriwo manje. Vangu muriwo upedzi sadza. Ikana muriwo tonosara wani. Azarasi ya muriwo. Sadari ya muriwo. Razosi ya muriwo. Razosi ya muriwo. Tele. Ndinongoti avarume ava havasiyi kukoka kumba kwenyu nekuti vanopedza kana hopfu nezuva vani. Vakomana iva vava mbiri yavo yanetsa munyazora yekudya sadza. Naizvozvo ndinoti vabereki mukavaona vharai musiwo yenyu, vharai migoni yenyu, vharai chikafu chenyu chinoenda naDozha naBison. Mutaurire chenoka. Mutaurire. Yo mafuta boss mabla tu. Imani ine chose ke. Zikupedzerana muresi. Kuti igorere gonzo vari kuti. Mukoma chenu kana muchikwanisa dai mabatikira pageto sezvo maona kuti mukutsvagwa nemageto yutsi. Ndinovimba kuti zvamanzwana mukoma paketi mazvinzwira.
zviri kunzi Chibhorosi haana kurara akarindira sadza reparufu iro raazokwanisa kuwana pamakuwa chete, zvazobudidzira kuti abva abatwa nehope apedza kudya akabudisa masiriri pazere vanhu. Man like Chibu. Chikwama chadozva chasiya vanhu vese vakashama nhunzi dzichipinda mukanwa, sezvo tasheya kuti mari inochengeterwa musokisi kunge akuita sambuya ningirikini. Ngatikwende kuseri kuzvineko. Mutole iwe. Hande kuseri. Bison. Yakuno. Atenda kuseri kusina vanhu. Ngari kuseri kusina vanhu. Zvakare tinobuda kungoti mhuri kwabhanda tinochema nemi tichiti mukoma Edi fambai zvakanaka. Uku ndokupera kwenhau dzekwabhanda. Topinda munyazura. Uku tanguva yepasports. Zviri kunzi bhora remawindi nevakomana vamwe vemunyazura ranetsa kupera kuburikidza kwemukomana anoitwa Nyasha Japan nevakomana vekuno kurokesheni. Uko mukomana captain vemawindi Pringo kana kuti Pringo Spice necaptain vekuno kunyazura Bison the Bobo Master havasi kuwirirana ba kuground uko. Idzi nhau dzebhora ndazodzipiwa zvizere munhau dzinotera. Tichienda zvakare mumagariro emunyazura zviri kunzi masoja amo izvo zvakazokonzera kuti Sagoranza arowe 360 km per second akananga kuBabylon City adzingiriswa nevakomana. Tichienda kunhau dzemimanzi kune vakomana vadiscoverwa vakuimba Kim naAshi Manuchi. Pari zvino tarisai vhidhiyo iri. I want me like a breed, make I'm the see what you say. I want me take a breed, I want me take a breed, I'm the ever to me see. I gotta know, it's so fast, you're gonna my puppy. I should say, please, I put it up for a puppy. Oh, my God, no, to pump my head. Akuma kwanzi nota kukuchambiza muti muganzi muye mama nezi muganzi muwatibena sana kumandeni nekugwara zemakoma mucharo vakaranzi uchiti kuke pamunga sister bala adokoti. Tinoti mukaona mukomana anoitwa Sinfree Kavadza iye agorana Fila Nation akwanisewo kutora vakomana vaviri. Tiri kuentertainment sector, chikomana chekwaDofi chinozikanwa nezita rekuti Kanuiti chiri kunetsana nevakomana veGorilla Attack Studios avo vanorwanwa naMr G. Zviri kunzi pane mhirizhonga dziri kuitika nevakomana ivava zvichaita kuti tiri interview yeMr Kanuiti muvhiki rinotevera zvichabuda panhau dzichange dzichiteera. Apa ndipo papera nhau dzedu dzanhasi. Naizvozvo tinoti ngatisanganei zvakare paGolego TV muvhiki rinoyera. Geto ndo kwatakatokurira torara kone kumukira.